Masquera say muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchimwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video muri Zimbabwe. Panyezi matongerezo nyika muri Zimbabwe nasita kuigira muri Zimbabwe ma pictures nema videos zvangachiitika kugweru uko kwanga kune rally ye CCC muri Zimbabwe. Mukuru we CCC Nelson Chamisa anga ane rally ku gweru muri Zimbabwe mukoba. Ndofunga murungona ma pictures yo vanhu vanga vakazara vari ikoko muri Zimbabwe. Takuigira zvakare ma videos ezvangachiitika ikoko muri Zimbabwe. Ona ma videos atakuigira muri Zimbabwe. Wakazirira kutababa shua Chamisa wakaoma iwe Chamisa wakaoma Chamisa wakaoma Chamisa wakaoma yule mwana wa Mainelisoni Matimba mucho every machachi chikuona rebhoro izinayi kuda kutsika nzvimbo yekoba south yeseke ndimboraira mweya wezano ubude nezita Jesu. Basa baba achamisa mutendedzano atishike kenako ngatirambe takashinga so ona rebhoro ndinodada nemi. Amen. Thank you very much. Oh, sick.